Ndinokudokezai mabuja akanakisa atauya anonhaudza nyasi zuva rochi20 mwedzi uno waiye10 ipapa wozeki waribecha wareketa nyasi maererano nenyaya iri kutenderera iyoyi yokuti pano chanja chopfene chakaitika panyaya yosarudzo dzogore rapfuura. Ofisi yawamunangarwa iripo ipapo mapepa ari kuburika asi iribecha yareketa kana kudini waribecha wakandoramba wakandonyarara kunge wanhu wari kuja matere. Ipapa Zimbabwe Anti-Corruption Commission pokare waribecha wagoreketa panhau iyi unobva watoita kuona kuti pano chimwe chinhu chinenge chichiitika kuseri kuku kunenge kuri kugarika peno heno zviri kureketeka ticharamba takaringa hedu tichizokunyepai kana paino zvimwe zvinenge zvaburika. Wobepa nauro Standard wari kureketayo kutoti izvezvi izvi zviri kuitika zvese izvi zvakakonzereseka nokutoti wiki nerichivhayo agotadza akuirirana namai munangarwa kuti wogowana sei mari. Ndo zvatinogara toreketa kutoti kutora munogona kutora asi pakuzokohwana kaapa ndo pano nyaya kaapa. Uyo akuda zvakawanda uyo akuda zvizhinji uyo akuramba kupuwa zvishoma. Kunorekai tione kuti zvichapera zvakaita sei ipapa, tinoramba takaringa asi zviri kubva zvaburika pachena kuti sei zvatanda kuburika zvinhu zvinyasi zvinhu zvakasoitika kare kare. Kwaino Zimbabwe Anti-Corruption Commission dande mutande redu roTwitter rabiwa nematsotsi kwayana gororo wakutonyora zvawanoda ipapo. Mabuja wendo hunorekai tione kuti zvinopera sei. Wati tichazokunyepai kana tabenhuka kuti taanaro ndisu. Kumatarotsi mhosva Seibert Musengezi kwaya takanowa mhosva yanga ari kunenedzewa nokuti wakuru wehurumende wanochuchisawo watadza kuunza umbo hwezvinyaya yawanga wari kumupomera. Rekai titi makorokoto kana zvakadaro. Rekai tione kuti achaenderera mberi chere achiita zvaanga ari kuita zviya zvokuti wamunangarwa wanofanira kuti wabve pachigaro wakapinda zvisirizvo. Ticharamba takaringa kwainoperera. Hurumende yatanda pokare kupfatsura mari. Imwe mari wari kundoisa mastika pamabhazi okunyora kuti kwai Zimbabwe ndo yaakuita sachigaro wedunhu roSADC. Imi mukatoda kuzozvitetekera ipapa unotoona kuti pakajiwa mari tsvinu apa zviribe kana chazvinobatsira. Vanhu vari kundopfa nonzara izvezvi asi iwe wari bhizi kuita basa rekunyora mabhazi ozupuko kuti kwai wamunangarwa ndo wari kupinda koita sachigaro Zimbabwe ndo inenge iri kuitiwa musangano. Mabuja mbanasi kuzviziva izvo. Wendo huno iti zvakaita kuoma chaiko. Takudzwa ngadziore wobatoro CCC agoreketa kutoti ndaenda kuAmerica wendo huno kune inonzi McCain Institute kuti aende kobatsirana nawo nokufundzisiwa zvinhu zvine chekuita nokutonga kogutsa ruzhinji pokare nokutonga kunoita kuti wanhu wese wapfumbure. Rekai tione kuti achabenuka afundei ikweyo. Tichange tichiringa kuti zvinenge zvimbozodini tinenge tichikunyepai. Kuno waZimbabwe wana kunzvimbo yeSouth Africa wakabatana nomubiyawo muMusken Mozambique wagopuwa makore 35 okugara mujere munhu mubodzi nonyaya yekuti waigobira wanhu wakapakata pokare nokuponda zvese izvozvo wanga wari kubatiwa nomhosva. Ipapa kwaiwa Zimbabwe wawana wadiki chaiwo wanoti Nixon Mutandana ana makore 32, Traimo Muparadza ana makore 33, Tonerel Mujeki ana makore 37 na Obey Mutema ana makore 35. Aidina yawe unobva waita kuona kuti wanhu wavo asi tafara kuti wapuwa makore mazhinji chaiwo okuti wagare mujere akukomerera chaiko waita zvisvino vanhu veSouth Africa. Ndo zvinoratidza kuti watongi wari kuziva zvavari kuita. Kundoti munhu andoita mhosva dzache dzakasimba dzakadandi
anondopuwa makore mashoma ubva aburikapo kare, kuita zveyo kuzoti huchi waye kuti wanga waburika wasina kana makore mairi chaiwo wagara mujeri apa wakabhinya. Zvisvinuba, asi tiri kuramba tichitenda iwavo wakaita kuti zvidandi. WoFIFA kwai wari kufara bano kutekedziwa kuri kuita basa naLincoln Mutasa nokomiti yache yakasanoisiwa kuti ndiyo imbotekedze basa woZIFA. Kwai WoFIFA izvezvi wari kutolinga ipapa kuti woita sei kuti waunze wamwe wanhu wanozoita basa ribodzi rori kuitiwa naye Lincoln Mutasa newabiyache. Tikaitione kuti wachazvikona chere izvozvo kana kuti zvicharamba zvakadando, tinenge takalinga tichikunyepai. Kitsi Coventry agoburika ari kureketa yeye kutoti izvezvi tamirira kuti tipuwe mari, ndosaka muri kuona palibe chiri kutekaira kunhadzirisiwa kwenhandare dzese, tandomirira mari basi, dai takatopuwa mari takatopedza. Muyembo wakadari wakaita kunyangariwa. Tikaitione kuti zvichaita sei, asi chatinoziva unondozvimbiwa nemasoko yako yaunenge uchireketa. Tinaramba takalinga ipapo. Wobhora nyasi watamba wakati Bikita Minerals yaja Chicken Inn nhotu kukabodzi. Apawo Herentals yabenza ZANU-PF yajiwa tuiri kukabodzi nongezi. Tikuramba tichitenda wakoma nongezi Platinum waita kuja chikwata chaiye benza ZANU-PF. Areneo Movers yajiwa pokare notuiri kukabodzi Noteo 1. FC Platinum ikawinawo nokabodzi kwa 0 no kusimba. ZPC Kariba nobulawayo Chiefs wandotsikidzana paribe agweza mumwe zvatoita kuti hwadza. Apa zuva ramangwana kepe yafara ijeri ZANU-PF inenge yakalingana noChegutu Pirates. Manika Diamonds inenge iripo noDynamos Dimbare. Green Fuero yakalingana noYada Yamagaya. Ipapa Highlanders Boso inenge iri kudaro ichihwapurira nawo noHwange. Tikaiti gokunyepai kuti mbana anenge akuhwina kana kujiwa ipapo, toramba tichikunyepai. Murairidzi wakomana wabhora Jairos Tapera kwai ipapa aburitsa mazita wakomana wakawanda ukuti wagotambe mutambo wokosafa. Ari kutiyo amirira kuti aone kuti zvinenge zvidini mutambo wokosafa uchatanda musi wechitatu sondo riri kuuya kusvikira zuva rochinomwe mwedzi waChikunguru. Tinoramba takalinga tichikunyepai kuti zvinenge zvimbotekaira sei ipapo. Wamwe vanhu waribe kutofara watsvomwa kudokerera wakaita kuzariwa chaiko nokuti kwaiye Taperayu agoisa vanhu 5 vochikwata chache chaanorairidza choManika Diamonds. Zvakaita kunyangariwa kani mabuja wendo uno. Rikaitione kuti vanozvikona chere izvozvi. Toringa dziri kuitika pasi rese. MuSouth Africa kwai ipapa mamwira anoita doro rorudzi rweHennessy akaita kunyangariwa. Kwai ipapa South Africa ndo nzvimbo yechitatu pamusoro ichiteerera neAmerica noChina ndo dziri pamusoro, iyo ichibva yauya ipapo panyika dzinotenga iro doro roHennessy zvakanyanya. Wabiedu. Asi ndotoziva kuti woZimbabwe ndo vamwe vanenge vari kuita wezvibodzi zveipapa, wari kutenga kuSouth Africa ko wachibva watumira rouya haro rakadando. Kaitione kuti zvinodini. Bato roRise Muzansi kwai rapindawo pokare mukutamba nomamwe mapato mapfumbamwe kuti waite hurumende yemubatanidzo wamuSouth Africa. Zvavo wabiedu. Uku akamboinga ari mutongi John Hlope kwai ipapa ndiye akutungamira bato roMK mudare reparamende. Atoburika ari kureketa kuti ndakanzina Zuma enda kowaratidza kuti zvinoitiwa sei. Rikaiti goramba takalinga kuti zvinoitiwa sei ipapa. Agotoreketa kuti tiri kupinda tese mudare reparamende tinenge tirimo imomo. Kaiti zvione izvozvo. Niger kwai yadzinga kambani dzinochera chicheriwa chouranium imo munyika maomo.
dziridzo kuFrance kwaiwati chiburika tichakudaiba muno. Rekai tione kuti zvinodini. Peno ndokuti zvinhu zviite zvisvinu, asi kuziya kwedu masoja anozokunetsai pamberipa. Tinoramba hedu takandoringa. Kambani yoKatar Airways kwaipapa yakatanura makurukuto omari kuti itenge zvikamu 30 kubva muzana nhandare yondege ichiri kuwakiwa kunyika yeRwanda ichavhuriwa mugore ra2027. Kuona pawanyudza mari kudari wari kuziva ipo wakatsika. Tikaitirambe hedu takandoringa. Wari kuringira kuti painovhuriwa inenge yakukwanisa kupinza vanhu vanoita mamirioni masere chaiwo pagore nopagore. Hafu yagoti iyo mugore ra2025 mutambo yonyika dzomuAfrica yoAFCON ichatambiwa kubva zuva re20 romwedzi waZvita kusvikira zuva re18 romwedzi waNdira unoteera wegore ra2026. Tigoramba takazviringa ipapo. Kwedu tinondoramba tichihwehwa rutemi tikuzvikona bazvokuenda ikweyo nomatambiro ari kuita vakomana vekweduwa. Idina yawe dai taitawo kuti zviite zviri nani vakomana. Kwaipapa kuno wamwe wabhirionea wokunyika yeIndia wapuwa makore 4 kunyika yeSwitzerland kuti wagare mujeri nonyaya yekusenzesa vanhu vanovasenzera mudzimba dzavo sonhapwa. Kwai vamwe wacho wagotosenzesiwa maawa 18 pazuva. Zvatinoita zviya vasikana vebasa wedu nowajombo, zvatinowaita zviya kuti munhu anodokerera andoripo kubva makuseni kusvikira atidoke nousiku anenge andoripo basi pabasa hwi kurisiyawo achimbozorora. Izvozvo kuno dzimwe nyika zvakutopisa munhu kugara mujere. Dai wakauya kwedu vanhu wawa majere anotoita mashoma ka munhu wese akabatiwa nomhosva ipapo. Tikaitione hedu kuti zvinopera zvakaita sei, asi tiri kufara kuti kodzero dzevanhu dzinoramba dzimboita kuremekedziwa chaiko kuzvino. Takadaroka mabuja rekai tigumire pano. Ndini wenyu mhanduwe onhawu.